ndiyo jeje inotona kama idegudu degudu vanhu vakurusha vabika tamaziva Quincy baby Quincy uyaudye sha uyatidye Quincy warova inda uripi ndikuona ma streets mazana tisikuona kuno Quincy zviri kufamba sei Esi jo mujiri zviri sei Okay guys tanzima kuzviponda ino tadzoka guys tazenge taperigwa ne-airtime paya saka tavapa madiapers aya nejuice yavo yatavatengera iyaya saka iko zvinoita tirega timbozvise munhu anoenda kumarokesheni kunonzi kugasi kuno kwatiri tikukasi kurokesheni saka nawasvika kurokesheni ka unombodlawo zvekumarokesheni tikudla sipatlo muri kuona ichi chinhu ichi chakarima nyama ichi mira mutaridze ichinhu ichi muri kuona chinhu ichi ka ichi chinonzi sipatlo ichi ndo chinoita tisauye kumba ichi icho chichi chingwa icho chichi chakaruma poloni French chikaruma cheese chikaruma zai chikaruma Russian chikaruma machips chine acheri chikaruma acha nemasai acho anoona saka tiri kurokesheni iko zvine zvikukasi tatembopfura nekuramba mutimborova sipatlo anoona saka tumbola sipatlo chinenge chakaruma zvose anokuona chakaruma nyama chakaruma zvose muri kuona ichi chine chakaruma zvose ichi guys icho chichi the reason yekuti kafunga kuenda kuZimbabwe ndoti tiuiko togara kuno tiuiko munoona mukuona kuti vatozviponda nesipatlo vabine mukuita kuzviponda nesipatlo amona saka guys chipatlo chinenge chine zvose icho chichi chamuona chakadai saka kana uchichiruma kana uchidla sipatlo guys muchidla sipatlo guys ichi unoita zvokutoruma kudai Oda kuruma uchilira amona direge ndisiye three zvadzachaya andida kufunga kudla ndodla sipatlo ndatsana ndakafasta kubva zuro ndakafasta svika tiregeni zvekufasting ndozozviona kana ndakukontinya na7 apa saka ndo marumiro anoita chipatlo kana uchidla chipatlo andika unoruma saizvozvo hazvidi kuti uchiruma hafu unoita zvokunyazodai uchiponda uponda namo Weta uyachiponda dait ndozozviona membo lasipato dait nozviona weta uyachiponda sipaleshi amona ukanangola riri chips raga unongogonagola riri machips oga amona lawo fadringi ba atina mare dringi su yeti atina mare dringi titangoita mare sipalo yeti isho chisipalo chamuri kuona chikota ichi chinoita 20 rand chakazara kudai mukuna chakazara chita 20 rand saka iwe unongodla sipalo yako yeumwa mvura wotinovata wotororara amona sipatlo hairumi mbijana guys musarumi mbijana sipatlo mukarumdla muchidara sipatlo hasiriwo maligo ayo maligo esipatlo daiti tambomira tozotanga mangwana maligo esipatlo guys unotoita zvokutoruma ka1 kutoruma kudai so unofirapo tongo kunyango kufirapo kungori kufirapo pasipatla ipapa undangori kufira pasipatla ipapa zvichiruma amazona panze mukuputika sisa kana William
unoziva andili sipatlo yini ndakasekumakwila kudhara pandapindawo kuno kunekuziva kuti kukasi kunorwara sipatlo ka ndati kana zvedaiting ambesa pasaidi pane ndingafuta ne 1 day kuti ndala sipatlo ndotofuta hai mindiregei regai ndile sipatlo kuno kundo kwazvinonyatsorohwa sipatlo ndinonaka sipatlo yake ahana kusaletisika bamni ayibinda Sipatlo chisweletis. No, sipatlo. They're good doing it. Nesipatlo. Right. Guys, enjoy guys. My baba chava ma juice yavo ne diapers handitika. Asi zvandi kuona zviri papa guys katazomboshara nemashamwari avo pane mashamwari avo tasangana nawo tichibuda musipa uko handitika mashamwari amai akataura nesu akatiudzawo zvavatiudzawo hazvigoni kuti ngataura palive handiti asi kwaidhaiti yakuramba manini handisi kuonda ndikuonda ini ndikuonda ini guys ndikuonda ini so inzwai guys saka vasikana vaka I think chantu chiripo ka guys ka handisi kuziva let's consider this anditi tambudzai saka ndoga kupa feedback nokuti kwa ndiri kudla ngandizvidlire iwe shamwari chandoziva padiaries kana uri padiaries aumbopati nenzara unenge kona uchiva nenzara unenge wakanyarira usina kumboudza mumwe wako mudiary uchawari ndine nzara wakangwana unoudza lokutengera chikafu nanga ngoko haka andikuleya ndiri kuti kainondichine neshora amene tine ndikudikota amene saka ndikufunga kuti guys I don't know how about maivavaka tivaendese unonzi hospice kuhospice muno munozviona sei because pane shamwari yavo yambotopasajisine kuti landlord asitombovada pamba pawati kwanzi vhiki rino iri ripere vabuda ende condition yavari yayaka handisi kuona paine any landlord anogona kuvatakura sezvavari izvozvo because havachafambi anditi havachafambi mumba munenge makangozara chitsvina and things like that animaona so I think nyaya iripo kotikaita zvokuti hospice kune hospice iri padhuze apo mangwana yataona todzoka tienda kunoona kuti vanga vagamuchira here ipapo kana vachivagamuchira ipapo nhema edmo haambodoni ne1 day ododzoka ne1 day hakunyepa ndopanda sipatlo kanatsokumba guys ndosvika ndoita masitups angu guys ndosvika ndotora skipping rope yangu ndotamba naye kuti ati zvandadla izvozvo zvimafuta zvidoni so guys todii hazvisina here zvehospices because kuzimbabwe kwacho kune challenge mainzwa kwanzi ngavauye nemunhu anovabatsira mwana wavo akachinja nhamba haachabatiki iwo mabhururu avo vari kuti achiramwa pane mitauro iripo yatanzwa vari kuti achiramwawo mabhururu avo anga achivabatsira saka mai vava for now I think she's left maybe nemunhu atifonera uya hapana kumira musha handisi toita sei ngaingoti ndakafuta hamusi kutati zvimatama zvapera zvimatama zvinoti zvipera izvi zvimatama zvinoti zvipera izvi gaizinotuka kutoslima animaona saka toita sei guys how hanzospice is it not expensive I don't know ndikungoweya maoptions ndikungoweya maoptions guys handizivi ndingoweya maoptions vamini nanzi shim is married mashambazo wacho vanobvuma here because mai vava vaingutoledi guys vanozviitira varipo paya vanozviitira saka kuzimbabwe kwacho nawo kutransport moboys achabvuma here kuti naudonald ndozotanga ndaiti ndotanga mangwana kuseni ndotanga nhasi manheru ndasvika kumarikesheni ndikati gandipotenga sipata ndinoziva kuti kukasi kunobikwa masipata anonaka kumarikesheni saka ndatambira ikoko handati gandimbodi ndimbozvionesa nesipata waona ungangopinda murikesheni roga kudzoka usina kudla sipata unenge uchitowaite so zvedaiti zvona mangwana zvedaiti nhasi tomboda zvemasipata uzvidlira
Saka Spado. Mutatote energy. Saka guys, toita sei vanogona kuwana hospital kunzvimbo kunzi ngavaadmitwe kumahospital kuZimbabwe, but tinowana retransport inovatakura sezvavari because vari kungoita tsvina paya, vari kungoita tsvina ipo paya. Lisa handizivi Lisa, I don't know, handizivi, handitombokomunicate nemunhu ari selfish kuda kuzviuraya munhu atsvaka upenyu, handizivi. Mavis munhu anozovachengeta kuZimbabwe uyu anozobhadharwa nani kusvikira kuinda kana vakarwara tongoti gore rese vanenge vachibhadharwa nani. That's another factor tofanira tiise into practice iyoyo, tiise patable. Mukatiwo munobhadharawo musingazojambiri, then we can consider that. Nokuti kuzosiyira mumwe munhu mutoro yamunondisiyira madiaries yakawandisa. Tinotanga program chinzi tangai chakati tozodai pamberi apo vanhu vobva vachizadzisa kuti disappear. Inini imagine ndine ndakaita fofara ndinotaura nyaya dzokuti tozodaika ndakumanikidzwa kuti ndakuindawo off budget kuti gumba kwangu kuti ndikave gap repaya apa tinenge takaita zvinhu zvazviya antimazviona. Saka kana muchiti munobatsira tinoita nokuona nokuti tinezvita vanotsvagirwa munhu anovabatsira chididi, munozobhadhara here machinizobhadharwa here, ndo pane nyaya ipapo panochizosiyira munhu one dambudziko kuti ndinenge rakundiomera ini ndiri one kuti ndichazokudzai kuti guys ndaomerwa paipa pamunenge muchida ine hangu handizogoni zvokutaura ndogona kuzonyarara anomaona ndenda kuzongonyarara, but toda kuti tibvumirane tionesane. Guys, vari kubvunza vari kurwara nei, havana hama chichichi. Dzokerai palive yanamboita 1 hour ago munoona information yese iri ipapo. Information yese iri ipapo. Sharon Makaure VD dzokerai pa part 1 yanamboita 1 hour ago munoona ipapo nyaya yese naivo mai vachi vari ipapo munovaona ipapo. Zvese munozviwana ipapo. Right. Kumashamba zvokwacho tikavawana guys tinozoona transport yekuti vainde because tatafunga kuti mangwana toya kuhospice iyoyo totaura navo tonza tanovabvuma here, kana vakavabvuma tovaisa ipapo andika then todiwo tosiyana nazvo topera chingonovadongorerawo tichidai because vane mabhuru avakati wandei ari kunoku ndatozonzwa wangu zvakawanda vane mabhuru avakati wandei ari kunoku antimaona tikangovawanda chinoti landlord ati by the end of the week mbama vachadi hanzi chero kunotora mvura patepu paritoramba lendo tisena nemvura yangu handichadi anomaona hanzi lendo ndatonjamuka kuti mvura yangu cheche handichadi sena nemvura yangu hachavadi pamba pavo ndochokwadi chiripo ende munhu asingafambi munhu asingadii ende vari kuitira tsvina pavaripo paya ende mwana wacho musikana ya asi kubvisa tsvina mabhuru ndo angachinjana kuuya obvisa tsvina vodii saka mabhuru acho zvaari kuita achiramwa kudai that means mwana yetsvina anongovata mairi imomo ati muri kuona. Saka handizivi kuti toita sei, timbotanga izvozvo. Sipata yako nditemera kupedza kai. Nyama chete rasa zvinhu. Mai vazimbati manje kana family chidaro toita sei? What best how best can you do todi? The family is being difficult. Isusu tingori kubatsirawo toita sei? Atitombori family yavo tingori kutongobatsirawo toita sei? Mbona inamba ya family
Oh. Vaisa kuma WhatsApp vese vanyora na message WhatsApp mchatasi sana enda ku WhatsApp mchatasi sama imagine sana enda ku WhatsApp. Hanzi kumashamba show. Vanobatsira munhu anenge auya nehama yake ichimubatsira pa side. Saka topa that by the end of the week vanenge vakukandwa panze mai vai. Saka poitwa sei. Nyasha, chiro chidaita shamwari nombochitawo umbodlawo iwe ndiwadi. Ukasaka nezvinonaka urga kudla shamwari. Ine zviro ndakatola maprawns chaiwo. Ndakatorova maprawns. Atengwa neumwe munhu. Akati simelelo lai ndikarova. Mboya biya. Elsie idea yako yakanaka chose but munhu yanenge achida kubhadharwa kawo. Munhu yanenge achida kubhadharwa munozobhadhara here? That's $1 million question. Munhu anenge zvakanaka chizotora inde vatsvagirwe munhu variko but munhu yanenge achitotendera pawendo da $80 kana $100 munozobhadhara here? Ndo question hombe iripo. Tinozobhadhara here? Pakaipa Dadzi William munozobhadhara here? Toti ndikiri kuZimbabwe vainde tamanager kwana transport noti anga vauye vachiita china udaro vaende andika vokwira voenda kuZimbabwe kwakuya andika munhu yawo yanenge achida kubhadharwa munozobhadhara here? Ndo pekutanga ipapo. Ndionereiwo onaiwo zvitagwa nauyu mira ndikutaridze. Ndionereiwo ushu. Ndionereiwo comment. Ndionereiwo comment hanzi mbovatorai mugare navo vanozoenda. Ndovatora ndogara navo ndinogara navo kupi aisi hama yangu ndinogara iwe vatore. Annabel iwe imboya vatore. Chimboya kuno kuvatore ugare navo iwe Annabel Masivanda. Chimboya utore iwe vatore ugare navo iwe Annabel Masivanda mningina. Iwe kauya kuno kucho wombouya kuno kuratsembe kugare namayava uchimbova pepa. Techiya kuzokuona mningina. Anditi ndo kutamoyo kanaka kauchobatsira ini pangu ndabatsirawo ndagona ndatouya kuno kwanti ndashandisa petrol ndikauya kuno kundikadididi anditika ndatoitawo pangu ndakutsvaga masato. Iwewewo andika iwewe semudiaries ane rudo anditika pana kuti uramba chingoti sisimeli zvakati itai zvakati uchingoisa mutoro pandiri uchingopa sisimeli mutoro iwo sisimeli chindisira imari yebhasi ndiuye ikoko ndizogara namama ava ndichivagezesa ndichivabvisa tsvina ndichimbobatsira ndozodzokera hangu kwandogara time Annabel iwe Annabel chite unogarepi ndinobhadhara mari yako yebhasi pakombi mangwana wokwira iwoya kuno ndokusira mari yebhasi wokwira woya kuno iwe umbogara namama uchivachengeta ndenjiya kuzokuona ipapo ndenjiya kuzokuona ipapo iwe ugere namama uchivagezesa uchivaita zvese ini pangu ndaitawo kandadzudza. Zvakaomazvo. Mwana wake aramba Miss Jones mwana wake ati andiende kuZimbabwe aramba ende baba vemwana ari kuramba nemwana woti mwana wangu aende kuZimbabwe. Maikwaiti vatorei Mrs. Mele ati padhairiza patiri kubatsirana ini kana sagori kuvatora iwo uchivatorawo andoona kana kuti wochiuya wogara navo kunoku. Toonesana. Nashingita ngachipedza pamwe. Machideda. Belatiza. Uma. Olha, deu a turei, caramba. Vai, vamos querer não. O João não tinha nada.
Roma. Roma, when I bet there is that. Mwana ni 12 years aripo. Mwana aripo ni 12 years. Mukuru ndiye akaramba. Akatizita nemakore makana sanza nemurume wake nemwana. Saka uya atochinja namba yake. Akati andikwanisi kuvachengeta because ndavana unichengeta ndi mwana mudiki saka atochinjawo namba yake. Achinjawo namba yake. Saka ndo zviripo. So I this it guys, Twitter say but tinoda kupera my manch 27% rinopera my manch. Saka ndafunga kuti nini Twitter izvozvo guys. Because tapedza ku last part takuinda manje. Tapedza ku last part takuchinda kumba. Ndafunga kuti Twitter say izvozvo guys kuti todi to babata toenda ku hospice mangwana. Tonza kuti hospice inoti chi. Apasi sina William ndo dzega ndamba dzatapiwa dzehama idzodzo. Saka ndikungohopa kuti manheru I'm just hoping kuti manheru namba yatapiwa ku America ishi inogona kudini inogona kuzobatika andowana because vanenge vamukawo but vamuka maniko zvinezvi handiti vana vamuka iko zvino ku America uko so that kana amukawo akwanisa kudini tione iye sisi oro mningi na meno toona toronga naye kuti tingazvita sei kuti vaita sei sisi vake kana kudini hanzi mwana ngambonotesta andizogoni kutaura kusvika ikoko ini nangu andizokwanisi kuti ndinonavira kusvika ikoko zvatinogona kuita tinozodza mabhururu amai vacho kuti vadi tokozodza kuti vaencourage mwana ende unotestwa inini personally andizokwanisi kumirira kutaura zvinhu zvakadaro kuti nditi titora mwana anotestisa panguva inoyi yavari handikwanisi. How come she got so sick and she had stopped taking her meds? I don't know now. I don't know. It's something that I've heard. Nima friends havo kuti vaka stopa kutora ma medications vakambomwa vaka stopa kutora ma medication yavo. Saka I don't know zvaiitikawo. Andizivi hanzi noti pavaito pacho pavaitombomwa pacho papa munhu aitombotsvaira mubachidi aitombomanonga akazara akaungana ari pasi pemubhedha. Andimuri kuona. Saka zvizhinji angu handizozivi. Wena munushu iwe kuyakaita kuvesera udaza pane stop sign zibenzi remunhu anti mazvona saka handisi kuziva hangu ipapa poitwa sei. And she needs counseling as well. Ani anda counseling. Ani guys, I think maya vari kunziva inichi 2 months mwedzi 2 months vachirwara. It's obvious pavakaenda kuchipatara vachitonotaura kuti vachirwara vachizokudzwa kunzi mukurwara nechirwere chipi vachizopiwa mapirits and what not. Obvious counseling vakatoitwa. It's obvious hapana kuti clinic kana kuti hospital nyangosvika yongodidi hazviiti. Vakatitwa counseling isusu guys titongotaura nezvenyaya ichi yekuti toita sei tivabatsira chete zvezvimwe zvana counseling otaura kuti obviously hospital yakatoita because hatisisi tanga kuvaona nhasi kuti vari kurwara vakatobva kuchipatara kwese uko vatove nemwedzi maya vachinzi varodi vari kurwara saka it's obvious macounseling and watinoti noona kuti vakatopiwa kuchipatara animaona vakatopiwa animaona vakatopiwa kuchipatara macounseling esai isusu chedu chede kungoonesana toita sei toenda toita sei tovanisa kuhospice here uku kana kuti vari toenda kuZimbabwe but kuZimbabwe wedu tinenge taita rombo rakanaka chaizvo kuwana driver anenge achida kuvatakura nestate yandaona yavari tinenge taita lucky driver anogona kutongoramba handitimaona saka because havagoni kufamba vega havagoni kumira kazhinji vaya madriver chero tikabvunza moboys anoti ndoda munhu anofamba wokuti achizvinira toilet ega
andimaona ndiye munhu wanenge achida mukurangarira incident last time yaya incident yabongi muchikuirangarira incident yabongi yaya yekuti akasvika azadza kombi yese netsvina aitira tsvina kombi yese handakuzokudzai handina kukudzai ipapo nokuti ndakangoudzwa inini nani namukoma Mo Boys ndikabva ndangozvinyararawo andimaona paya patakaendesa bongi paya asingagone kufamba asingadi paya akasvika anzi kombi driver achipenga zvisingaiti driver achipenga zvisingaite andimaona achikombi yese yakatoenda musvika akaisa kukawashi mota yakazara madhodhi mukati andimukuona ndozvandiri kutaura hangu izvozvo kandimbofura nepana pro wenyu tionoti pakaufa pane rufu here kana kuti pane rufu ati murozvona mota idzi seri pamba idzi pane rufu apa awana machona ka machona pane rufu akashaika mufunge sekuseka katamkusheka sekutamba sekuseka komana 2 minutes gone covid ipa covid yeah good point ratidzo apa wataurawo zvine musoro ratidzo Michael apa wataura zvine musoro apa kwete zvawambotaura paya apa wataura zvine musoro apa kuti nditsvake nhingirikiri panapa nai naiuzi kumbeiro nai vazere manesi panapa nemadhokta kutsvake dhokta kana nesi anomboya panapa ndichika animaona iwe anonzi Monica Sanders ane pamuromo amene nyaya dzake dzanenge achimotaura anoda kuanalyza zvinhu nzira isinotaura zvinhu nekudza watinenge taita totaura zvinhu nekudza watinenge taita iye anoda kuanalyza zvake nezvaanoda kuanalyza kuti indidaire indodaira nandirimo here mukombi nai was I there in the kombi? I was not there. I was just told kuti mota yese yakasvika yazara madhodhi kuda ndofunga aiti kana akaita tsvina shifter apa oenda apa naiwe taxi handizivi because remember vaingori nebhodhi chete bhodhi yakakadhonzwa nemota yakadhonzwa nemotikari saka iye anga ari one kumberi driver ari kumberi kwesiti saka ini zvakaitika ina handizivi ndandisipo unoona ndandisipo saka mibvunzo zvinoanalyzwa neuye anonzi Monica Sanders nizvoto ndichishamisa dzimwe nguva because ini mukombi ndandisimo indota zvinhu ndakaudzwa namukoma Mo Boys andotaura palive zvandakaudzwa naye mukoma Mo Boys kuti mota yakasvika yazara tsvina handiti so ndisingazivi kuti zara tsvina kwayo ndiwo kuti masiti ose anga azara tsvina here kana kuti ipapo pacho paanga ari papo ndopakanga pazara tsvina unongozivawo figurative speech kana vanhu votaura it might be kuti maybe paanga agere papo ndopanga pazara tsvina but kana tongotaura savanhu handiti tengoti kwakazara madhodhi andikosvona so timbotsvaga dhokta anouya panapa ambotaurira vanhu nyaya yekudefaulta iyi manesi muzere panapa manesi makazara panapa muripo manesi tachikumbirawo pakaita hwana nemweya wamwari ambouya adzidzise vanhu nenyaya yemapirisi andika auya adzidzise vanhu nenyaya yemapirisi kuti mapirisi aya anomwiwa sei andimazviona ukamasiya chii chinoitika anditika I think that would be best papo waita hako Michael ndasinambozvifunga izvozvezvo ndasinambozvifunga Michael waita basa saka vedu weka manesi muripo apa madhokta muripo panapa please ngokumbirawo slot yekungotongoya panapa ndokumbirawo slot simeni mumbodzisa vanhu nenyaya yekukosha kutora mapirisi ako vanhu vazive kuti HIV AIDS haisi death sentence handitika chingori pancho kuti munhu tora mapirisi ako sekudzoko peka Monica we sekudzoko ninge wangoita handimaona asi Monica ndoda kudena chaizvo ndakunyadzondidena hako asitazodeniwa zvacho ngandibvunza kuti kwai kombi yese yanga yazara madhodhi zvakafamba sei ndaipepo here muzati nongoti kazifunga ndoda kutoseka zvakaoma mugare muchiona makomenzi akaringa achikweza musikana yeyu ndozvanokubvunza zvokuti iwe unongotaura zvawanzwa ongosipo seipapapa kumadhodhi kuti ndandisitomboriko zvakaomazvo ndandisitomboriko kokwaitwa chi zvese izvozvizvi mota yezvao is it possible mota yakazosvika yazara madhodhi inde handisipo I don't know
Oh no, I was not even there. Shakaoma. Shamonica. My dad is sick. That is my pain killer. Unugo yapana boga samanga. Unugo baruka kuseka so mwanuka. Ini rondi kona makasuka saying. Rondi kona makasuka saying. Rondi kona madari makasuka saying na mwari wenyu. Mnonga mchikota wala soka. Chungu unokutoya kone stress yako inotopera nema comments jete. Lokoma. Sure kwai mutaiseka ngaya salama tutise ikombi. Indandisipo guys. Indazana naudziwawo. Shako masho. Kwanzi ndichitana ngura kuti muteka sala sedoti. Ndandisipo ini. Christine bata madmin bata andiselina kana kuti cheri poki kana Gordon. Shoma. But Tatelisha Sanogratisa the edits. Tatelisha Sanogratisa the edits. It's just that kuti hatidi kuzwa chokwadi and Tatelisha Bananga Shara Palitoga Jim Sora attend Kunungana, Tinodaka Pashtoga Snabas, Tatelisha Ganacheri Mako, Van Niki Makazara Kucha, new cheap apple, and can I show the name sort of the edits? Hamudu Kuzinzwa, and Mona, because the Nigga Singapuna Kidzi. That is there good for my life and Nika was name soro, Uno Basilica Mangwan, Uno Basilica Mangwan, and Mona. Anogratisa zevanu izo zizize kuti ichichi ezvikasididi angatizisa Tatelicious but amuzariko amuindiko amudi Tatelicious Tatelicious ari peji rake anongoti anogara chitaura una anombodzisa vediwe achitopa mufananidzo kuti muna ndatofa inini ndatoora makumbo ndatodi anogara chipa mufananidzo wake chechewo andimaona anopa reference yake happy reference yomwe munhu animazviona kuti ndinotsvaka zvandoziva because I've been there ndakanga ndafaini nditori moving grave but atidi kuenda kunoteerera panenge achitaura paya tinoda mumirira panenge auya nekuti ndauya neguwa rameli maiwi kunozara vanhu kuita kunge guwa rameli racho richachinja chinhu chero mukariwa kunge richachinja chinhu mukati meupenyu wenyu kungohwa mosiya zvakana basa kungohwawo mosiya godha ndereshuwa ndere nhema munongohwa zvose hazvibetseri ngatimboteererewo kudzidzai kutevererawo malive manyuwani anenge achitogwa zvine musoro ngatimbodzidzai malive anotogwa zvine zvekudzidzisa cheko cheko batsirikana ramangwana harizikani enda notora information. Knowledge is power enda munotora information ipapo zvinhu zvakakosha stereki unoona zvinhu zvakakosha stereki pana wemai vakanifonera kusora nezuro handika kuna wemai vakanifonera kusora nezuro vachitaura nyaya yekuti ivo vai-confuse the two. Pane munhu akavaudza kuti imimi aiwa vakaenda kuchipatara handiti vakati wasikani makanzane mafibroids handitika vakanzana pakuita operation umwe munhu akanaudza kuti musawe mafibroids iwaye isare mai vanga vari confused amona havatozivi izvo zvinoda toya netopic yoyo kuti thank you Ramai Mashandudza ndi muri kuzwa Ramai zvakutaura ndipine comment ari Ramai munyatsoona munoona verengai comment iyo zvinhu zvakakosha kuteerera malive iwaya mane musoro ngatimboita tichiteera ese tomboenda kumakuhwa tomboita parutogwa zvine musoro toenda pano zviri kudzidziswa toenda pari kusekwa toseka tichingodaro andimaona zvinotibatsira unoona ngatimboenda isi muchembera neni ngatiendei kwese guys kunotsvagwa zvinhu zvine musoro info tisangongwarira pamakuhwa chete kuti kwaina kuti pari kutukwa nhingi tichinonakigwa ngatinakigwei kana tapedza toendawo kune zvine musoro tonodzidzawo information onaiwo vanhu vari kufanira kushayiwa njere kushayiwa zivo cheko tiri kutofa mai vavo vanga vachi vasangata votoconfuse brain nditoziva kuti imi maimi indai uko kuchipatara munosviniwa mafibroids aya munobvisiwa sare kana madzoka mozoya mochekwa sare vachoconfuse brain nevanhu nenyaya yekuti vanga vasina information munhu wachaivaudza kuti hada information ini izvozvo ndiri bhizi kurisecha nyaya yesare iroro ndiri bhizi kuri risecha kuti ndiyatsokuzoya ndichikudzai kuti vakomana sare rinodai kuti muzive asi kurisecha kwandiri kuita nemiwo zvinhu zvamunogona ngorisecha ukatoziva information yako handimazviona so
Umana battery rangu rakupera. Saka mangwana guys, inini nichazoya live yangu nchaya manheru. Andichika. But please Kambewe, oh thank you. Ndaivepo dia ndavendisi tema china ndandisine musika honda singawe ndavendishiwandirawo kumakuwa ikukuna namvenge. Ndandiremedia kumvenge wemakuwa sha ndiri biggest bully shamwa tema yachona. Andiwana. Saka instead kuti ndifambe nekuita zvinhu zvine musoro, zvinhu zvinobatsira umwe zvinotobatsira oneni wacho. Because pachiuyana andisiri nachidzisawo mwana chidzisana andiva na mama Gladys ndikutodzidzawo. Nameno zvane ameno zimweya sure kani kuti Satan. Ameno Satan ranga rakandigara kuti akazokungopuwa nyaya dzavanhu chingoposta kuti kutsvakana nemakuwa kutevedzana makuwa. Asina mbovhera akandiwedzera kana sendi mu account. Asina kumbovhera akanditengera kana chingwa. Asina kana mbovhera akandisa kana chinhu kuta kumanya kuzvivengesa navanhu nokuda kwamakuwa enyaya dzavanhu. Kana ndiwo wako shuwavhunza kuti waimaivepi shuwa simeli ndaivepo asina ndichingovera rubbish yomunhu nonsense kutove zvangu rubbish isina kana basa. Aiwa live yagara iri komangwana live ndeya mangwana zveni guys nandiwi live nhasi ndatongoyawo because panga pane iyo yanga ndaita emergency ndafonekwa anditi kuti vataure nyaya yavo voga otherwise in live yangu iri komangwana ende mangwana guys momeka short ichi makakokana mangwana ndichika tinenge tine bachelors ichi anzi bachelors party ne kitchen party asi before tavaitira kitchen party bachelors party vana ava vane nyaya yavo yakakurisa yavachenga vachitaura yakazokuita kuti indiswe pakusuggesta kuti no imimi nyaya yenyu ndiri wana handingaikwanisi. Nyaya iyi ngaichinda kudiaries ndochiuya netopic yekuti bachelors party ne kitchen party zvenyu kuti zvinhu zvenyu zvinyatsojeka because apakaipa. Saka mangwana momeka sure kuti you are there andichika madedza vamwe. Aiwa Moniki nasazviti nasazvichaiti. Aiwa makanaka aiwa ndakawanikwa nyasha shamwari ini nyasha ndakawanikwa ina ndiri kunyepa nyasha ndakawanikwa handitombodi kunyepa zvangu nyasha ndakanyatsa kuita kuduridzwa Mwari vakanditi zvakwana ibva ako uri kuitei vakanditongesa Mwari ende vakanditongesa the hard way guys. Ndikuda kudza kuti imba yangu yakaposa yaparara nenyaya dzekumvenge uku. Imba yakaposa yaparara makambona kuti munorambwa wachembera hazvina pazvo zvikuenda konza ndachembera ndagara pana pamakore ako unongorambwa yakaposa yatorambwa ndatorambwa nenyaya dzemvenge dzochidhuka zvino. Mai mwana secret dzimumba umu ingoita zvinhu zvodzikama nemurume wako pafeyafeya izvo zviso ndiritoriwo kuma h ngade nditoriwo kucriteria yema h izvozvi nditoriwo kuma h yo ndiritoriwo mahure kwabhubhu nekwaita terishas kuma h uko kade nditowirawo ikoko ndiriko tichingosundana tiriko zvino zviri mazarewa yam tichatozoona zvidhara guys watozonyengwa nezvidhara uye bodo we chipo choitika aiwa kaitopinda ipapa iwe fiber kade ndiri kuma h unenge utozonyengwa nezvidhara mai mwana zvinakana nebatsarisa zvepafacebook apa warambwa nemudhara wako wakabva naye kure mai mwana imi hazvipamwi zviya hazvipamwi hazvipamwi zviya kweiwo ma-enemies for what dhololo for what shuwa dhololo mangwana na 7 time dzedu dzemazuva ese mangwana na half 7 mangwana na half 7 mangwana na half 7 ndaive nonsense guys kondombonyepa nonsense rubbish muna muromo uyu wanga kuti lasipato uyu waibuda futi uyu zvinotonyadzisa ndikazvifunga izvo zvindodo wakunyara chaiko wakunyara zvoda chaiko muromo wangu wamunoona uyu uchitaura nemiko zvinochitamba nemuchidi saka ini chizoti ndikaona vafundisi vanonzi vakanga riri mbavha rakabva kujeri rakatendoka ndozvebvuma because ini ndikandotongotiwo ndakatobvawo kurubbish kunonsense ndikawanikwa Jesu. Saka kana ini ndikadhauta vamwe indakawanikwa nyasha sei kana chida kuzodhauta vamwe ndosaka ndichibvuma ini timondi dzakaenda kujeri dzodzoka chiparidza shuwa ichokwadi muromo iwoyo muri kuona uyu wanga uchidla sipatla waive futi rubbish nonsense maibuda dhoti chairo muromo imomo mazano ndituti handichatogoni kana kutuka vedu uya handichatogoni zvakatobuda nditotinda Mwari kuti ngazvinde ende zvisadzoke ngazvinde aiwa ngazvinde bamnini ngazvinde ngazvisatombodzoka zvazvo kona ndichagoni kana kutuka bamnini handichatogoni ndaiko zvinyadzi zvaibuda muromo uyu bamnini unohwa kunyara zvinyadzi zvaibuda mumuromo zvandaiburisa kana ende ini ndasingaiti ghost kani bamnini ndasingachanzi ghost nefesi yangu dai ndaituka zvinyadzi zvokuti unozotuka ini zvino ndoti kazvifunga ndoti nhai Mwari nhai Jesu
konguva iyoyo maivepi nai mwari wangu ndine here ndaitaura zvinhu zvinchituka munhu munoziva sika akona mose rugare asi hazvina kidzi mafurusi tinovatengera mafurusi tinovatengera mafurusi isi nyaya guys but rangu rakupera guys ndakuinda saka ndangoti mangwana mozochaza ndichaita live maskati ndichienda kuhospice kwachikoko bamnini tichapinda navo bamnini vakaviga foni tiri palive kuti tinzwe tese kuti vehospice vanenge vachitipidii and kuitira kuti kana vachinge varamba totangira ipapo tichaenda kuhospice maskati mangwana nabamnini totangira ipapo tonzwa kuti vehospice vanoti kudii kana vabvuma totangirawo futi ipapo kana varamba futi still tongotangirawo ipapo anomaona saka mangwana tichaita live ka brief live paskati tichaita live maskati mbosiya bamnini pamba pava mbosiya bamnini padheni pavo mona saka tichaita live maskati then tozotangira ipapo anditika bamnini saka mangwana tienda ngoe mutisendere namba dzemunhu wekuamerica sisi vacho vaya titiva try time aiwa dziri pafoni munisendera pawhatsapp musakanganwa munozida kuziva kuti munorivara zvekuti kana mapinda mumba umu mukaona makumba amanini makutokangamwa zvese hama kukangamwa kakuti ndikuda namba handiti saka ndokubatai maita basi batana tomorrow mangwana ndisati ndauya mundifungidze matembe enyu ndichisimuka ndichichiri kumba mubve mati gulezi toenda nguvai kuhospice kwacho ngatite zvokuma 11-12 ndire chizve vanonochengeta munzveko aiwa kunochengetiwako handiko zvino zvatina bamnini hatina kachoisi because baba pai havasi kudiwa mauchinswa by the end of the week ngavabve tondo patinonohwa tivanoti kudiko kwamangwana zvakaitinohwa bye bye guys ndakuinda guys ndakuinda guys tisangana mangwana chaenda kuhospice kwacho kotinohwa kuti zvakamira semuri kuhwawo bamnini kwai kuhospice ndekwekuti kwai vanhu vaende kunofira kuhospice ina handifungi udaro ina hakusiko kuti vanhu vanochengetwa here hospice kusvikara warikafa handizvo here amene kuda ndinisingazivangu amene pamwe ndindisiri nyatsoziva amene bamnini scheme rami zve guys bamnini scheme yangu bamnini team rangu chairi munoziva inini I'm better kuwirirana nevakomana than vasikana vakadzi I'm better kuwirirana nevachi hanzisi right saka toti kwai izvo heya akazokuti vanenge vachichengetwa kwachirapiwako saka guys muda kunzati vanosaenda kuhospice hakuna nodzoka imi ndozvamuda kundozati vanhu vanosaenda kuhospice vese hakuna nodzoka kana 1 vanese vanongotoenda unokiitirako ndozvamuda kunditaurira ndozvamuda kundudza guys kuti munhu wese aenda kuhospice hapana munhu anodzoka guys bhati rangu rakupera ndisara ne14% saka mukuti kudiko mukuti saka hospice kwacho zvakaomenga muno zvandokudza kuti knowledge is power muno enditoka kuti kuhospice unonochengetewawo uchinzimwira mapirizi ako zvosina vanhu kuchengeta kusvikira wapora wodzokera kumba kwako zvo kana makundudza kuti kwai kunonofigwa vanhu saka ndodii guys toita sei kana mchiti kwanzi kuhospice kuno vanhu vanomufirako ndosiyana nazvo here saka ndodii ndosiyana nazvo here guys zvehospice todii ndosiyana nazvo here zvacho ndosiyana nazvo here
Saka ndodi guys ndosiyana nazvo here leta sei zvamati ndiko kunofira uko hazviiti tindise munhu kuti kunge akunofa handimaona sisi kutoti ngaachirarama toita kukanda munhu kurufu hazviiti saka ndodi what's the next step leta sei ndodi hospice chaina kufanana nekumashamba zhou yacho yamamuchitaura here imi guys zvinhu zvacho hazvina kufanana here mashamba zhou nehospice kuzimu nyasha kunonetsa because handizivi tinowana here transport inovatakura plazi tafona kuzimu budhi vacho vati ngavauye vaine munhu vaine mwana wavo vasauye vega saka vanodii vanosvika vachinofa kuzimuko vakaenda vari vega kudai vanonofa nekudzotsira kazvuu vanozviitira vakashaya anobvisa vanodii vanofa guys budhi vacho vainyasoita clear one the brother was very clear kuti handina kuramba kuti ngavauye but ngavasauya vega ngavauye nemwana wavo ofuchi mwana wavo achinja line refona hachadi saka todi takudzwa zvekuhospital izvo it's out of our control vakabva kuhospital vakadischarge kuhospital saka it's out of our control we can't go kuhospital kunoti dzoserai munhu muchipatara munomu kurumidza kuadmita munhu we can't she has been there she was discharged anditika saka vakatoti ngachienda kumba anoitwa home based care saka how can we go back to chipatara kuti vamuadmite iye vakamudzosa kumba saka it's out of our control izvo it's out of our hands saka guys right ndakudzima phone mangwana chamukira nda hospice kwachona ndononzwa kuti ndikudini chete andi munenge muripo here musaita noise chete munenge makanyara because phone chete akaviga musaita noise chete kana swaka hospice uko tononzwa kuti vari kuti chii andika then imi munenge muripo anditika then tichinzwawo then todiscussa tona kuti tovabatsira papi andimaona tona tovabatsira papi saka guys moswera morara bo anditika please guys mundinamatirewo guys please pray for me ndokumbira wangu minamato guys I don't need anything else ndokumbira wangu minamato chaichaiyo because zvimwe zvandosangana nazvo zvakaoma zvinorema zvinhu zvokuti zvinogona kutogara pauri kwenguva yakati rebei wangozvitakura uchingofunga nezvazvo even dzimwe nyaya dzandinoudzwa kana kuserikudza ndotakura dzimwe dzachina dzinenge zichingoda Mwari kumberi iwe kumasure ndokumbirawo vanhu vaMwari handina hangu chandinoda kuti mundibatsire nacho ndongoda kuti mundibatsire nemunamato just my prayers chete Miss Jones Googler Rustenburg Go Googler anywhere in Rustenburg she can go my prayers chete so that ndirambe ndakasimba nokuti dzimwe nguva I feel like giving up guys pane paunombozwa dzimwe nyaya dzekuti unofila kuti Mwari apa ndaita mutete mandiremedzerei apa kuremedzwa anomaona but hauna unozvirambira hauna kwaunozvirashira ndoda kutenda hangu namai vaya vanonzi andiselina veduwe vanombotora mutoro imwe kwandiri kuitora chakuti this is too much for munhu one sega ndikubatsirei ndakadai saka munditenderewo andiselina vaya veduwe ndatotikumbira imi madiaries family munditenderewo kuna andiselina please vanombonditura mutoro zvokuti mufunge kuti pambani pandovafondera kuti anti nyaya yandinayo dziri nyaya dzandinadzo dzakamira dzakadai ivo sai munhu mukuru asi vanotombovhunduka munhu mukuru ivo chasanotombovhunduka kuti handivozoti yore tingatibatsiranei dzimwe ngotiita maconference calls dzimwe ngovoti ndipe iyi ndizave kubatsira kufamba naye saka veduwe mundibatenderewo andiselina vaya veduwe amai vaya vanombotorawo mamwe mabhedhens anondiremera kwandiri vachiitawo avo andimaona so yeah andiselina I think vane calling iyoyi futi iri strong iyoyi calling iyoyi vanayo because dzimwe nyaya dzandombovapa kuti anti inini I'm not in a good space right now iyi nyaya iyi yakatokura isitomboda munhu asiri mu right state of mind votora vofamba nayo saka mondichinzirawo andiselina ivo vaya veduwe because yeah zvakaoma then certain people macounselors aripo vana sisi wini
vana sisi Winnie Moch varipowo macounselors akatoti wandei macounselors ari panapa vanongotora dzimwe nyaya vanongoti tipei dzimwe nyaya tipei vanoda kubatsirwa tibatsire then ndokanda vanhu kwekwe vachibatsirwa necounseling masesheni kusvika apera dzimwe nguva 2 months cheko chekwane vanhu 3 achiita maschedule hazvisi nyore guys apa vanenge vachienda kumabasa andimoona asi there's still have time yekuti uyawo kuzoona vanhu padiaries vemahara andimoona so guys bhati rangu rakuti extremely low. So guys, thank you very much guys. Tobatana zvakare mangwana kana paine vanoshanda kudepartment reHIV and AIDS vanoda kudzidzisa vanhu please nezvekukosha kwemishonga nekumwa mapirisi ako in time andika please ndokumbirawo mundibate musanyare calling in the test. Let's work together Zimbabweans. Please come to me and then we'll give you a platform totodawo kudzidza tiye tidzidzewo auzika kuti ramangwana rofumari papi uri mumba usina kutsvaga chongouya mai mwana andi tinawo varume zvanoita kunze uri kunasazviona kamba tinashita yanenge achitoita kunzoko anoona uzongoona wakuenda chipatara ndechinzi kwai amai mune AIDS wobva washati zvakafamba sei anoona saka sometimes it's very important to have this knowledge kuti ungogara wakagadzirira anoona. So guys, thank you very much, bless you, I love you so much.